Nemukadzi wechidiki ari pano anova munin'ina wangu, ndinoda kuti vadikani muteererese nyaya yake, munzwe dambudziko raanaro. Wakadiko munin'ina? Tinofara, makadini? Ungatitsanangurirei kuti nyaya yako yakamira sei? Ndingati muchidimbu, inini taiva cross border, ndiri mucross border kudaro, ndainohodha zvinhu zvekutengesa zvakasiyana siyana, ndichizvitora kune nyika dzakasiyana siyana. So ndichihodha kudaro, ndakafunga kuti rega ndiite kuti bhizinesi rangu rifambe. Ndatoti bhizinesi rangu rifambe, plus nekubvunzawo vamwe kuti vamwe muri kuzvifambisawo sei. Pandapfuririkawo, ndikanzi imboendawo kune imwe n'anga yandakanoratidzwa kuSouth Africa. Ndobva ndaenda kun'anga kuya, ndakanoromba, ndobva ndapiwa mishonga yandakapiwa, ndikabva ndapiwa miko. Ndakanzi pamiko dzandakapiwa, ndakanzi sarudza yaunoda. So ndakabva ndawana yakanga iri easy, yanga yakandirerukira inini, ndeyekuti ndakanzi haufaniri kusangana nemunhu womurume kunze musiri mumba. Ndadaro, bva ndakutotambira, ndikati ndo mhiko yandasarudza. Saka ino semunhu anga akasiyiwawo nemurume, ndakabva ndati ndachuzawo kusarudza kusangana natruck driver, aita zvekudhiraivha matruck. Ndadaro, rimwe zuva takati rega tiende ipapo, taenda kuZambia. Tichienda kuZambia kudaro, truck rakabva raita breakdown muroad. Raita breakdown muroad, akabva atanga kuda kusangana neni. Inini ndakaedza nepandinogona kuramba napo semunhu aiziva mhiko dzake. Bva ndati, kowewo wadi kuti isusu tiende kulodge ako kana kuhotel kana titsvage tiende kwekunorara? Iye mubvunzo wakabva andibvunza, akati, iwewe unogoti isusu tiende kulodge sei kana kuhotel kwauri kutaura uko? Muno chii chisimo munomu? Inga zvese zvirimo wani. A, ndakambozama nepandinogona kuda kuita naro, asi pakanga pasisina option, ndandisisina sarudzo. Asi ndadaro, takabva ndasangana naye. Ndasangana naye, ndini zvandakabva ndanzwa pamiri wangu. Ine urombo, munin'ina. Ndine zvandakanzwa kudaro, ndakabva ndatoziva kuti ndatyora mhiko dziye dzandakanga ndaita. Saka ndakabva ndamunyepera kuti ndafonerwa zveemergency, ndoda kumbomhanya kumba, pane zvaitika. Asi ndandiri munhu aimhanyira kudonotarisa zvinhu zvake, mishonga yangu kuti yanga iri right here. Ndakangoti ndingosvika kumba, ndichida kuti ndigeze, ndakabva ndatanga kubleeda. Ndatanga kubleeda kudaro, ndakaita mazuva. Saka ndaita mazuva kudaro, murume uya akatanga kuuya. Rekutanga ndakaramba, ndikati handifaniri kusangana newe ndakadai. Takasangana kekutanga, kechipiri, kechitatu ndakaramba. Ndakuramba kuti ona, iwewo ndiri kubleeda, uda kuramba uchisangana neni? But unoda kuti ndisangane nani iwe uriwo wakandiurayisa? Asi handina kuzvifunga mashoko ayo paakataura, handina kuatora serious. Saka nekubleeda kwandaiita uku, nekubleeda kwandaiita uku izvezvi, ndakabva ndafunga kuenda kunotsvaga imwe n'anga, kunodzokera ikoko kwandakadzokera. Ndobva ndadzokera kun'anga kuye, ndobva ndanzi, ndisati ndatombosvika pamusiwo, vakabva vanditi, ndikuziziva zvavavinga, wakatyora mhiko dziye dzandakakuti uite. Handiwa vandati chindisarudzirewo, chindiitirewo kuti ini nangu ndirege kubleeda. Ndarega kubleeda kudaro, kuti ndirege kubleeda. Ndadaro, bva vanditi wakasarudza wega mhiko dzako dzawakasarudza. Saka ndadzoka kudaro, ndakabva ndati, ah, rege ndirambe nditiraye nhamba dzemunhu uye. Ah, bva dzaramba, dzaramba kudaro, ndichibva nda Ndichibva ndaningirika. Aiwe. Tikuona kunge uri kurwadziwa, chii chiri kuitika? Izvozvi ndiri kubleeda. Mudumbu mangu muri kurwadza. Ndobva ndaenda kwandainosangana naye kune mamwe matruck drivers. Ndasvika ipapo ndakatosvika ndakatondito neconfidence semunhu wandaiziva kuti ndokwanisa kumuwana ipapa. Ndasvika bva ndabvunzawo mumwe wematruck driver, zvikanzi akaramba akashama muromo, zvikanzi munhu wauri kubvunza uyu unoziva here kuti atone mwedzi muviri afa akavigwa. Ndadaro ndakambodonha pasi sezvinhu zvandanga ndisina kutarisira. Zvichireva kuti pamaisangana paaiuya pese apa achiti ngatisanganei uchitevera, anga atoshayika? Anga atofa, kureva kuti ndaisangana nechipoko. Ndobva zvaita sei? After ndadaro ndakangobva ndabva ndaona kuti dambudziko rangu ripere. Ndairamba ndichingomuona, saka ndichiramba ndichimuona kudaro ndikati rege nditsvagewo kumwe. Ndandabvunzawo bva ndanzi kuno vamwe sekuru. Ndaendawo kuno vamwewo sekuru, vandasvika mari yavakanditaurirawo inini semunhu wanga atyora mhiko mari nandisisina, handisisina kana sendi iko zvino, handisisina kwekuwana mari. Ndobva ndasvika kwasekuru kuye, mari yacho vakanditaurira vanhu vangu mari yakandiomera. Ndakaramba ndichidzokerawo kekutanga ndichifunga kuti zvimwe ungandinzwire tsitsi. Ndakadzokera kekutanga, ndakadzokera kechipiri. Vamirai mudumbu mangu. Kusvika muzukuru wewe ndobva ndasvika ipapo. Saka muzukuru wacho weng'anga iyo ndiye akanditi, iwewe panapa una mari, ko wadii kumbotsvaga kumwe, kana kuti mira ndikupe nhamba dzevamwe gogo. Ndobva andipa nhamba dzake, ndodzaita kuti ndisvike panzvimbo ino nditsvaga rubatsiro kuna gogo. Saka kutaura kwatiri kuita uri kutotevera zvakanyanyisa? Ya, izvozvi kutaura kuno handisi kutokwanisa izvozvi, ndosaka muri kuona chiita ndichisumuka. Zvava nenguva yakadii uchitevera? Ndatone nguva, ndatone manguva yakareba niwa. Ndiregererewo, ndiri kupota ndichikanganwa nokuti ndiri kurwadziwa. Dawo rubatsiro, ndosaka mandiona ndasvika panzvimbo ineyi. Ndatsvaga rubatsiro, ndorwandoda kubatsirwa naro. Ndatambudzika vanhu vaMwari. Asi nyore kuramba uchiona chipoko, uchisangana nechipoko apo uchibleeda futi. Saka unoti kudii kumadzimai echidiki akaita kunge iwewe kana kuti akaita kunge inini, vari kuti pavari kushanda havasi kugutsikana nezvavari kuwana? Unoti kune vese vechidiki, dzidzai kugutsikana nezvamuinazvo, dzidza kushanda nesimba kuti zvinhu zvako zvikuitire. Ndinokutaura kuti kuromba chinhu chakashata, hachina kunaka, because unopedzisira wangotyora mhiko dzacho. Ndoda kudzoka zvakare, unoti kudii kumatruck driver ari kunze uko anongoti mudzimai waasangana naye murodhi wosangana naye? Ya, ndinovati kwavari kana vachindinzwa kana ndichitaura izvozvi kuti ngavagutsikane nevakadzi vavo. Notenda. Ndinoda kudzokera zvakare kumasure pijana. Sekuru vekuSouth Africa wamuri kuti ndovakakurombesai ava, pavaikupai kana kuti pawaigamuchira, vakakutsanangurirai maconsequences ekuti ukaputsa mhiko iyi uchasangana nezvakati, kana kuti wakangotora uchingoti ndawana kuromba kwangu, zvinozouya ndozozviona zvauya? Ndakangotora ndichingoti nini dambudziko rangu rapera. Zvakawanda havana kutaura. Asi wakamboita mari here watora urombo? Na, yakawanda zvisingaiti. Ndakaita mari, but pane zvino handisisina, zvekuti hama dzangu izvozvi dzitoshaya kuzoti ko indava haachatitumirawo kana sendi. Mhuri yeZimbabwe, ndava mukati medare rambuya kana kuti gogo Gonavaroi. Makadii gogo? Aiwa, ndekuno muzukuru. Makadiwo mhuri yeZimbabwe? Makadiwo pwere dzeDzimbabwe? Ndini gogo Gonavaroi. Gogo, muchitiona tasvika pano, tasvika nenyaya yemudzimai ari panze apo ane dambudziko rake reurombwa. Ndinofunga nyaya makainzwa. Chandinoda kuziva ndechekuti, chekutanga ndisati ndakubvunzai zvekuti munozvikwanisa here, chokuti kutanga here kusangana nenyaya dzakadai mudare menyu? Kwete, dzeurombwa handi kutanga. Dzeurombwa ndo dzatekeshera mwere dzeDzimbabwe. Ndinotenda. Saka nedambudziko iri rine mudzimai wechidiki iri, munorikwanisa here kumudzudzunura kubva mudambudziko raari? Ndo ratichakumbira pasi namusika vanhu kuti mwere dzeDzimbabwe dzione kuti chinyakare chichiripo, chivanhu chiripo. Tikarikumbira nemazvo, ndinomupa zvizuva 7, mudzoke zvakare pano, muchamuona mupwere iyeyo anenge ochekaira. Ko kumhuri ina truck driver uyu akashayika mushure mekunge asangana nemudzimai uyu akakanganiswa neurombwa hwemusikana uyu, chii chichaitika? Rakanaka, tinokumbira pasi kuti iye wakarewo ozivisawo vekwake kuti rakanga rakafamba sei kuti agozodzama. Ndinotenda. Mhuri yeZimbabwe, nyaya ndiyo iyi yandiri kuramba ndichidzokorodza, inyaya yeurombwa. Urombwa huriko, huri real pakutaura kwedu. Gogo vati musikana uyu vachamubatsira nepavanokwanisa, asi kusiri kugona kwavo vachakumbira kune vepasi kuti vatekaidze vari ivo. Ndinodzoka zvakare. Mhuri yeZimbabwe, ngatisiyei kuromba. Ndisiziva kubuda paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandirwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang madreams. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya, Sly Media.